muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Pano umwe mudiwa muteereri wedu uyo akatumidzira confession avo vakati engagement inozoita law nekuda kwekuti mamwe macomments ndinenge ndisingapinduri. Apologies for that. I'm going to try and improve. Let me try starting today. I'll try to respond to almost each and every comment. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Handichazivi kuti idhimoni here, tingati mweya wababa vangu here vari kudei kubva kwandiri, because I was not even raised by my own father. Ndakakura ndichitambudzika zvisingaiti, ndainge ndichigara pamba pasekuru vangu vainge vasina problem. Dambudziko rainge riripo rainge riri rekuti sekuru vangu ivo vainge vachitungwa nemudzimai wavo, saka mbuya vainge vasingatondidi pamba pavo, because ivo vaingoda kungoti sekuru vange vachichengeta dzavo hama. Pamba pavo paigara pakangozara hama dzavo, asi sekuru vaiti kana vakaunza hama dzavo ivo gogo vaibva vachizogumbuka kutopopota zvekuti vaitoramwa ivo nehama dzavo, vaitoramwa chikafu. Paiti kana pakauya hama dzaamai vangu pamba ipapo, ndaiti kana ndikabika hama dzagogo naivo gogo vaitobuda votonodya vozodzoka vakaguta. Saka ndaiti kana ndikashungurudzwa nekuda kwekusevha muchato wavo, sekuru vainge vasingakwanisi kuti vange vachizondidefenda, ndaikwanisa kurohwa mukoma ndichiroverwa mhosva dzinenge dzaparwa nevana vagogo. Kunyangwe mwana wavo mukuru uyo kwavainge vakabva naye kufirst marriage aiti kana akapara mhosva zvekuti aitombosungwa, ndini ndairohwa apa ndainge ndichiri mwana mudiki, vachindirovera kuti dzimwe nguva ndinononoka kubika, ndokusaka achizobuda achizoenda achinonoba kana kupindira vanhu mudzimba dzavo. Ndairohwa sekuru vangu vakatarisa. Kwaiti kana kuchinaya ndainzi ndinge ndichibuda panze kusuka ndiro, vakazoregedza kuzviita zvinhu izvi. Umwe musi apo pandakapotsewa nemheni, because vaiti kana vakanditi enda panze pasinki unosuka, vaimira mukicheni vakavhura mahwindo nevana vavo vakanditarisa vachidanidzira kuti tiri kukuona, suka ndiro dzako idzodzo dzawanga usina kusuka. Saka ipapo mukoma mheni yakarova zvekuti ndakabva ndatodonha pasi, yakatorova padhuze nepandainge ndiri ikatodonhedza umwe muti. Ndipo pavakazoregedza kupota vachizviita izvozvo, but vairamba vachingondishungurudza chete. Nekuda kwekushungurudzwa kwandainge ndichiita, ndakazoti ndaita open up kune vamwe vekuchikoro kwedu avo vakazondibvunza kuti sei ndichiti dzimwe nguva ndinouya kuchikoro, dzimwe nguva ndinorovha. Ndopa ndakabva ndachizovaudza zvose izvo zvainge zvichiitika. Uko amai vangu vainge vava munhu ainge ongofamba vachiita zvekutengesa muviri wavo mumabhawa. Vaiti kana vakauya dzimwe nguva vaikwanisa kutouya vakatodhakwa zvavo. Kana ndikada kuvaudza kuti izvi mama ndo zvinoitika kana kuri kunzi munenge musipo, mama vangu vaitadza kana kundibatsira. Saka ndakabva ndachizotanga kuita serious nechikoro. Se ivavo ndo vakazotanga kundibhadharira school fees. Ndaitoenda kumba kwavo ndobva ndatonoita mapiece job ndichibatsira mudzimai wavo kuwacha. Ndainge ndava kushanda samaid kumba kwavo, asi gogo vangu vainge vasingazvizivi. Ndaiti ndikabvako ndakaguta, kunyangwe ndikanyimwa chikafu ndaisamboita basa nazvo. Pavakaona mabhuku angu vakamanyika ose mumvura, se vakatenga mamwe mabhuku manyowani, vakati ivo vainge vachindibatsira nekuti vainge vakakurawo vachirarama upenyu uhwo hwandainge ndichirarama, vari mufudzi wemombe vachishungurudzwa, asi variko kumafuro vainge vachitopota vachitoverenga mabhuku avo ndokubva vachizokwanisa kuita ticha. Saka vainge vachidawo kuti neni ndinge ndichizozvisimudzira. Ndakabva
ndachizotengerwa mamwe mabhuku. Ndaibuda ndichienda kuchikoro ndisina kana bhuku. Ivose ndo vaitouya nemabhuku angu. Vaiti musi wavanenge vakanganwa kuuya nemabhuku angu, musi wacho iwoyo ndaingogara muklasi ndisina kana chekuita. Ndakazopasa mukomanashe ndikabva ndachizoenda kuuniversity. Ndiriko kuuniversity kudaro vaitonditsvakira zvikomba gogo kuti ndinge ndichizomitiswa. This was after ndazokudzwa neumwe murume uyo akanditi wandiramba zvako, but ndanga ndichida kukuroora. Unoziva here kuti ndainge ndakapa gogo vako mari yekuti ndige ndichizorara newe. Ndakunzwira tsitsi, gogo vako vakanditi ndinofanira kuti ndige ndichizokumitisa, kana ndakumitisa ndobva ndachizoramba mwana, nekuda kwekuti iwewe uri kuuniversity. Vanga vachitsvaka chikonzero chekuti usaramba uchibhadharirwa mari kuuniversity. Ipapo ndainge ndava nevamwe amai guru avo vainge vava kumhiri kwemakungwa, saka vaitumidzira mari yekuti ndige ndichibhadharirwa mafees. Pandakanzwa nyaya iyoyo mukoma, I then moved out. Ndikati gogo vanokwanisa kuzogumisidzira vandiuraya because with the way that she hates me. Ndikabva ndachizotanga kugara somewhere else. Ndakazosvikawo pakuroorwa mukoma nemurume wangu akazototanga kuita mari zvamanje manje. Ndingangoti last year zvino ndopa zvakaita sekunge zvinosununguka. So kubva pandakazoroorwa dambudziko ravapo mukoma nderekuti I now see my father. Baba vangu ava vakashaika 7 years ago. Havana kana contribution iyo yavakaitawo muhupenyu hwangu. Ndivo zvekare vakakonzeresa kuti mama vange vachizotanga kupinda mumabhawa, nekuda kwekuti amai vainge vava kungogara vaine stress because baba vangu zvinonzi vainge vaine mari. He was a big businessman. Uye kudzinza rekwedu hanzi kutori nevamwe minister ivavo hanzi yainge iri hama yedu. Saka ndo vainge vakabatsira baba vangu kuti vange vachizosimukira. Baba vakazotanga kuita zvemahure ndokubva vachizofuratira mhuri yavo. Saka mama vangu vainge vaine kushungurudzika kwakanyanyisa. Kubva baba zvavakashaika, ndingangoti patakazotanga kuita mari nemurume wangu, baba vangu ndipo pavakuuya kuhope, ende ndakatombovaona live and direct. Ainge ari masikati. Ndakabuda panze ndikangotanga hangu kungotsvaira even though ndina maid ainge asipo musi iwoyo because ainge achirwara. Saka pandakabuda panze ndichitsvaira ndo pandakabva ndachizovaona. Ndakanzwa munhu kugogodza, ndikati ndianiko ari kuita zvekugogodza gedhi achirirova nedombo. Pandakaendako mukoma ndo pandakabva ndachizoona kuti vainge vari baba vangu. Vakabva vangoti ndiregerere mwanangu, ndokubva vatonyangarika. Ndakaridza mhere, murume wangu akabuda achimhanya. By then ndainge ndatodonhera pasi. Ndakazomuka ndainge ndatova kuclinic. Ndikamubvunza kuti kochi chainge chaitika. Akandikudza kuti ndainge ndangoscreama akabuda panze. Ndopa akabva achizondiona ndakafenta. Handina kukwanisa kumuudza izvo zvainge zvaitika. Ndichirimo muchipatara baba vangu vakatouya mukoma live and direct. Ndaiona sekunge ainge ari nurse but vainge vari baba vangu. Vakati ndiregerere zvekare. Iko zvino zvope dzandinorota zvimwe kuda pane anokwanisa kundibatsira. Ndinorota baba vangu ndinenge ndiinavo. Baba vangu mukoma tinenge tiri mugomo nababa, then tiri mugomo kudaro vanobva vandiratidza imba yavo inenge yakaparara. Imba iyi mukoma inenge yakawondomoka rimwe side. Vanobva vatanga kuchema vobva vanditi mwanangu tarira uone kuti wakaropafadzwa sei naMwari. Watadzawo here kuti unge uchingondigadzirirawo pekuti ndinge ndichikwanisa kurara zvakanaka. Saka vanobva vatanga kundiratidza design yavanenge vachida, but pandinozomuka manje ndinobva ndachizorangarira kuti design yemba rinenge riri tombstone ravanenge vachiti iyi ndo imba yandiri kuda. Uri kuona kuti yakanaka sei imba iyi, but rinenge ritori tombstone. Saka ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Ndoita sei? My father, he never contributed anything in my life, but now vari kuuya kuhope kwangu vachindinetsa vachiti vanoda kuti ndinge ndichizovaisira tombstone paguva ravo. Kukana kuri kunzi ndikati
kuti ndaisa tombstone paguva ravo, then upenyu hwangu hwobva hwachizooma. Ndakakomborerwa naMwari nekuda kwenhamo iyo yandakakura ndichiona. Handina kukomborerwa naMwari kuti ndinge ndichizotanga kuita zvemashavi zvavari kuda kuti ndinge ndichiita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ndakavabvunza kuti sei muri kuti baba venyu vari kuda kuti munge muchiita zvemashavi. Hanzi baba vakazouya neumwe mukadzi ainge ari wechikuru. Mukadzi uyu akabva achizotanga kutaura neni, akabva achizondiratidza izvo zvaainge achida kubva kwandiri. Vari kuti ivo vakaroteswa machira avo avari kufanira kuti vange vachizotenga. Hanzi ndokusaka ndisiri kuda kuisa tombstone paguva rababa vangu nekuti vari kuita sekunge vanoda kuti ndige ndichiita zvemashavi. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Pakaipa. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. I am a man and I am aged 45 years old. Ndaifungidzira kuti kuya kwandichaita kunoku mhiri kwemakungwa upenyu hwangu uchashanduka. Ndakatanga kukuteererai kudhara apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Ndiri kuSouth Africa ndaishanda pane imwe warehouse muDurban. Ndo pandakabva ndachizokwanisa kuuyawo kunoku kuPoland. Permit yangu yava kutoda expire, asi chandiinacho handina mukomanashi. Vamwe vandinoshanda navo vakatokwanisa kutoitawo something progress kumusha, but inini ndiri kuzvibvunza kuti asi ndakaitei chaizvo. Vana mukomanashi, of course ndine vana. Ndakaitawo mudzimai uyu mukoma akangondiramba apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Akangorongedza akaenda. Ndakamubvunza kuti ndakushungurudza here? Akati kwete, asi later on akazonditi ndainge ndiri handbrake mukupenyu kwake. Ende chokwadi kuzorambana kwatakaita life yake mukoma nyasokona kuti munhu uyu ari kurarama life yakanaka. Akazoenda kuCanada. Ende vana handina kana communication navo, even though ndiine vana, but zvakangofanana kuti vana handisisina. Ndingori munhu wekuti chose chandinenge ndabata things just get messed up. Handinawo chandinokwanisa kuita zvinhu zvikabudirira zvikafamba negwara rakanaka. Ndingangoti life yangu yakakanganisika kubva apo pandainge ndiine 20 years. Ndakati ndawana basa, amai vangu vainge vachitonga. She was very controlling zvisingaiti. Saka ndawana basa ino handina kunge ndakaziva kuti salary yako yekutanga unofanira kuti unge uchitenda amai vako. Saka ndakabva ndachizotora mari ndikabva ndachizoenda kumusha in secret kwedu kwatinobva kwaMutoko. Ndakati ndaenda kwaMutoko ndikabva ndachizonotengera sekuru mbudzi. Ndainge ndichirwadziwa because sekuru vainge vasina kana chipfuwo. Saka ndaiti kana tikaenda kumaholidays paya ndaiona kuti mamwe macousin brothers angu aitosekwa kuti pamba penyu hamuna kana dongi. Saka nekamari kandainge ndiinako ndakangoti sekuru kunotengeswa mbudzi ndekupi? Ndokubva tachizoenda tasvika kuya ndakaita lucky ndokubva ndachizotengeserwa mbudzi dziri 2. Saka mai vangu pavakazozviziva kuti ndo zvandainge ndakaita vakapopota mukomanashi. And my mom, she then cursed me. Vakaita munamato apo patainge takagara. I used to remember pasi pemuhabros pamba patainge tichigara, but inini ndaike ndava kugara somewhere else. Vakapfugama vakabva vatanga kunamata. Vakati mwana uyu Mwari mwana wandakazvara, kana kuri kunzi akakurira mumbereko yangu ndikamugomera inini, ndiri kunamata muzuva ranhasi kuti zvose zvaachazoita mukupenyu hwake ange achizobondera. Achaita sebofu rekuti kana rikafamba riri rega achange achizobondera. So my mom ivo vakandinamatira munamato wekuti I will always have a downfall and I can never move in the right direction muhupenyu hwangu. Kusvika pari nhasi ndinoona kuti ndinongoita sekunge ndinongotorwa nemhepo, and mhepo iyi inoti kana ikanditora inonondirasira kure mukoma kwekuti ndinge ndichiita progress. Vamwe vanenge vachiita progress but inini ndinenge ndisina progress yandinenge ndichiita. Ipapapa ndava kufunga kuti ndinge ndichitiza ndiri kuno kuPoland ndoenda hangu kuRussia
zvimwe kuda kana ndikaenda kuUkraine ndonorwawo hondo ndikafa ndafa zvakafanana izvi mukoma ndiri kungorarama life but ndikuona kuti ndiri kurarama semunhu akafa chandiri kuita chaicho neupenyu hapana. I'm just stuck handidi kukunyeperai mukoma nashi there is no need yekuti ndiswere ndichikukunyeperai ndiri stuck handina kana kwandiri kuenda neupenyu ende ndinodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira kubva zvandakauya kunoku maproblems after maproblems ndinokwanisa kungorwara mukoma nashi. Pane umwe mwedzi wandakangoshanda 2 days vanhu vari kunoku kuEurope zvimwe kuda munokwanisa kunzwisisa kuti kana ukanzi warwara mwedzi wose wongoshanda mazuva 2 chii chaunokwanisa kuita nekamari kaunozopiwa. Kunoku mukoma hakuna chinhu chaunowana mahara, everything unofanira kutoti unge uchitobhadhara mari kungotenga chete paunogara and everything unenge uchingoburitsa mari. Vamwe vandinoshanda navo vakadzi mukoma vari kuita madevelopments kumusha, ndinozotoitawo madevelopments ekunyepera kuti kumusha uku ndiri kuita chakati nechakati yeti handina chandiinacho. Ndinozvibvunza kuti saka payment zvoyo expire ndinenge ndava kufanira kuti ndinge ndichidzokera zvekare kutanga kuti 1 kuapply kumusha kwacho mukoma handina kana huku yandakakwanisa kutenga kubva zvandakauya kunoku kuPoland. Handizivi kuti ndikazvirondedzera sei, handina kana mukadzi wandinodanana naye, ndinotorarama nekuona mavideos ebonde ndichizvibatsira. Ndaiti zvimwe kuda kana ndikadai ndikasaita girlfriend maybe ndinokwanisa kuona kushanda kwemari because ndainge ndine mukadzi uyo wandainge ndichifambidzana naye wandainge ndakasiya kuSouth Africa. Saka obviously ndaipota ndichimutumidzirawo mari. Ndakati zvimwe kuda ndokuri kuperera mari yangu ndikamuramba. Zvakatomushamisawo mukadzi yeye kuti ko sei wafunga kundiramba, is it because wava kuchando wava neumwe munhu? Handina munhu mukoma nashi ende izvi zvokuita chimhandara maoko hazvina kana loss yako ringori data netime yaunongospenda uchingoonawo mavideos iwawo ebonde. Izvi ndinozviitirawo kuti pandinenge ndiine stress nekuda kwekufunga upenyu hwandinorarama kuti hwakaoma sei kubvisawo stress. I need advice kubva kune vedare renyu. Ndaneta nekuramba ndichirarama upenyu hwakadai, asi sei Mwari vasingandinzwewo pandinochema kuti Mwari altar iyo yakavakwa naamai vangu pavakanamata munamato wekuti I will never know success in my life, madii maputsa altar iyoyo nekuti vakanamata kwamuri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi permit yangu yava kuda kuexpire, saka hanzi kana ikaexpire unofanira kumbodzoka kuZimbabwe. Kana wambodzoka kuZim then you reapply again. Saka vava kutya kuti nekuda kwemunyama wavainawo zvimwe kuda vakadzokera kuZimbabwe havazombofa vakakwanisa kudzoka kuEurope. Ngatitaurei navo zvekare mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndafunga kuenda hangu kuRussia. Musaenda kuRussia mukoma. God is going to make a plan. He is going to make a way for you. Hanzi chinondirwadza ndechekuti ndine 45 years asi chandiinacho handina. Let us try to speak with our brother in the comment section. Hanzi mukoma nashi makadi zvenyu ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine boyfriend yangu iyo yandakaitira mhiko dzekuti asawana mukadzi anomuda. Izvezvi ari muchipatara anga aine umwe mukadzi uyo waanga ava kugara naye. Pandakaenda kuna madzibaba vari kuti chitanga warara neni ndikwanise kumuburitsa mubhodhoro, saka akabayiwa nebanga nemukadzi uyo waanga achidanana naye. Hanzi anga ava nemwedzi 2 mukadzi yeye achimupa mari yake yose yepay ndobva achizomubata aine chikomba. Mukadzi yeye akamuudza kuti handikudi, ndainge ndichingoda mari yako. Saka vakazotanga kunetsana, akabayiwa nebanga. Izvezvi mukadzi yeye atori mujeri. Apa boyfriend, my ex-boyfriend, is in hospital. Ndakaenda kuna madzibaba vari kuramba vari kuti tanga warara neni kuti ndikwanise kumuburisa mubhodhoro. Zvinoitawo here? Vedare ndo message
iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi madzibaba vari kuti tanga warara neni kana kuri kunzi uri kuda kuti ndinge ndichiburitsa ex-boyfriend yako mubhodhoro. Hanzi ndakamuitira munamato wekuti asafa akawana munhu anomuda nekuti ainge akandirwadzisa. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Hanzi kuti abude mubhodhoro wotorara neni. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadi zvenyu ndinokumbirawo kuti muge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ndakaroya vamwene vangu but handisi muroyi zvangu. Ndakaendawo kung'anga. Pandakaenda kung'anga ndainge ndichida kutsvaka nzira dzekuti vamwene vangu vange vachindida. Vamwene vangu chainge chichindirwadza pavari vainge vatori elder vekuchechi but iko zvino zvavava kundimukira chipoko vamwene vangu. Saka vamwene vangu ivo vainge vaine umwe musikana uyo wavainge vachitarisira kuti ndiye aifanira kuti ange achizoroorwa nemwana wavo but iye ainge achida inini zvake. Saka ndakazoti ndava kudanana nemwana wavo. Pavakazozviziva vakatochema vakati hakuna zvakadaro, handidi kuti mwana wangu ange achizorora musikana uyu. Ivo vakatoti ndainge ndisiri virgin but when she then learned kuti I was a virgin, mushure mekunge ndakumbira amai mufundisi kuti vatsvake vanhu vechikuru vanokwanisa kunditesta. So I was tested. Ivo vainge vakatogara musitting ndikaendeswa kutoilet nevamwe vakadzi vechikuru vemuchechi vanogona kutesta virginity. Then ndokubva vachizoona kuti ndainge ndichiri mhandara. Iye vakarwadziwa vakati ifake hakuna zvinhu zvakadaro, tichaona ende pamba pangu handidi kumuona. So mukoma ndakazokurudzirwa naamai mufundisi kuti ndirambe ndakashinga pakunamata. Zvimwe kuda yainge iri mweya yerima yainge isingadi kuti ndinge ndichiroorwawo nemurume wangu. Saka ndakazosvikawo pakuzoroorwa ndikachata but even zuva remuchato vakangoita about an hour ndokubva vatobva pamuchato vakatodzokera kumba kwavo. She was not even there. Saka takazoti tabva kwane munhu tikabva tachizotanga kugara. Tainge tichitogara pamba pavo vainge vaine dzimba dzakawanda. Saka taigara kune imwe imba kwainge kuchigara maloja. Vaiti kana vakauya mukoma vaisataura neni, vaitondinyaya nemaloja avo. Vaiva nerimwe roja ravo ravaifarira. Saka vaindinyaya ende vaikwanisa kutondituka pamberi pemalojas avo. Ndakapererwa ndikashaya kuziva kuti ndoita sei. Then ndo pandakabva ndachizotanga kunamata nezvazvo. Ndakatsanya ndikanamata asi zvichiramba. Saka ndaiva ndiine imwe friend yangu uyo aigara kumasvingo. Tainge takadzidza tose pasame high school. Ndokubva achizoroorwa nemurume aibva kumasvingo ndokwa ainge ogara ikoko. Saka akabva achizonditi ndinge ndichizouya kumba kwake. Ndikabva ndachizoenda kumba kwake ende ipapo ndainge ndava kutoziva kutoti ndainge ndichazoenda kung'anga because akanditi zvimwe zvinotoda mumweya otherwise marriage inokwanisa kutodhakwa. So then ndakati ndaenda kumasvingo ndokubva achizoenda neni kuzaka uko kwatakanosangana neimwe n'anga. Saka n'anga iyi yakabva yachizoti ndaifanira kuti ndinge ndichizouya nevhudzi ravamwene vangu sezvo ndainge ndichigona kuruka. Zvakandiitira nyore pandakadzokera kuHarare. I made sure kuti ndakwanisa kuwana mukana wekuruka vamwene vangu. By then vainge vava kuita sekunge vanondifarira. Kwamanashi takati tichivadudunura ndopandakabva ndachizotora vhudzi ndikaisa muplastic bag ndikaita sekunge ndaenda kunorasa. Ndakabva ndachizorisa mudrezi mangu ndokubva ndachizoti time ndikarisa muhandbag. Ndakabva ndachizoenda naro kumba ndakakumbira murume wangu mari ndikabva ndachizodzokera kuzaka ndava ndega. Ndikabva ndachizonobetserwa nen'anga yakandibatsira. Saka ndakanzi ndinge ndichisonerera vhudzi ravamwene vangu mumucheka wered mainge muine tsono nemimwe mishonga. Ndakaita saizvozvo ndikanzi ndinge ndichienda kunosiya kumapako. Izvi ndakazozviita after ndadzoka kuHarare. Ndakanosiya kanhu kaya kandainge ndasona kainge kaine vhudzi ravamwene vangu kumapako. Vamwene vangu vakatanga kurwara too bad. Handina kunge ndakaziva
kuti tsono dziya dzainge dzichitovabaya ndo dzaivabaya, ende handina kuda kuzodzokera kuZaka because by then vainge vondifarira zvisingaite, vakafira mumaoko angu vamwene vangu, maybe ndokusaka vachidzoka kwandiri, saka vakazoti vafa. Ndopandakazoti kuti zvinhu zvezvo zvandakaita kuti ndizvo zvingava zvakauraya vamwene vangu here. Ndopandakabva ndachizodzokera kuZaka. Ndakasvikawo sekuru vava kurwara, vakanditi vainge vasingakwanisi kupinda mumatare because vainge vachirwara, vainge vakatobatwa nerukawo after vachiva umwe mukadzi uyo akauya mumatare mavo achida kusunungurwa, ainge akaiswa rukawo nemurume wake. Pandakazodzokera ndakazoudzwa kuti vainge vakafa, handina kukwanisa kuzowana munhu akandibatsira, ndakangoignora. Fast forward mukoma, ndashungurudzwa ndiri kunetswa nechipoko chavamwene vangu. Ndichiuya panapa ndiri kutsvaka mudare menyu kana muine muprofita anokwanisa kundibatsira, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa. Message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things they do happen in this world. Hanzi each and every day ndinotonzwa munhu anenge achiseka munzeve dzangu. Hanzi achiseka kudaro, hanzi anenge achinditi ndipindure. Saka pandakavabvunza kuti sei munhu uyu achiti ndipindure kani shamwari, hanzi munhu iyeye anenge achiti kana ukangondipindura uri kubva watanga kupenga, hanzi unenge wava kutotaura uri wega ende vanhu vachati unopenga. Pakaipa. Musavapindura vamwene venyu kusvika dzagadziriswa nyaya idzi. Saka vari kuti ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera zvakangoma hazvo veduwe. Sevanhu vatema kwatiri kuenda hakuna. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Inini basa rangu randinoita kana munhu akangoisa status like vanhu vandakavenga veukama, shamwari, vanhu vandinongoziva in general, anyone kunyange wekuchurch wandinenge ndakaseva mafone numbers ake, kana akangoisa picture pastatus rikangondibohwa ndinoridownloada. Ndina vamwe madzibaba vandinowirirana navo, too bad, vanogara kuHammanskraal. Madzibaba ava ivo vanoita zvechiprofita but atongori muroyi zvake. Zvavanoita mukomanashi hazviiti kuti ndige ndichikuudzai. Saka madzibaba ava ndakangosangana navo, ndikangoti by mistake ndaenda kunodhindisa passport yangu, tava kudzoka tainge tiri musame taxi, ndobva tachizotanga kutaura, vakandiudza basa ravo ravanoita. By then ndainge ndiine umwe mukadzi wemulocation matinogara ainge aine kamwe kakungozvida because murume wake aishanda kuCoca-Cola. Ndakazodownloada mapictures ake ndikabva ndachizoenda nawo kuHammanskraal, then ndokubva vachizondibatsira, basa rikabva rachizopera. Akaba 2 liters yekoko, hameno kuti akazvifunga sei, but hanzi ndokushanda kunoita munamato. Panongoitika zvinhu zvingori fani kuti munhu ange achidhakwirwa neupenyu. Saka adhakwirwa neupenyu kudaro, mukadzi yeye akazosvika pakurambana nemurume wake uyo waaishaina naye. Dzingava dziri hama mukoma kana mafriends. Pane umwe musikana so akaenda kuIreland, ndaingovawo nemafone numbers ake. Saka ndine picture rake iro randakadownloada, but madzibaba vari kuti vari kutadza kumuconnecta mumweya, vakangomuconnecta kari kudzoka kari mubox. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Anonymous laughing emojis of a laughing woman. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Vari kuti munoiziva here inonzi evil eye? Hanzi inini ndine inonzi evil eye. Izvi ndakazviudzwa namadzibaba. Hanzi kune vamwe vanhu vanotongozvarwa vaine evil eye yekuti unenge usiri muroyi but unongofunga kungoitira vanhu chakaipa, kunyange munhu anenge asina kukutadzira. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Strange things they do happen
in this world. Please make sure to check our other channels. Zim Confessions Backup ndichaposta kuchakafukidza, ndichaposta ku African Confessions zvekare, ndichaposta mamwe ma-confessions. Neavo vanofarira kuverenga ma-confessions, you can go ku Facebook page redu. Aiwa riri kuwana ma-followers akati one day kudata tova kwama 13,000 or so keep on following us ku Facebook ikoko. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.